Inini ndane 2 years 8 months handizive murume mumba. Takafamba gore rekutanga. Nofunga murume wangu aiti ndini. Tabva tazosvika kune imwe n'anga yekuGrandale. Tabva taenda pagirasi. Shuwa akaona vanhu varoyi vake vaimukanganisira. N'anga yakafunza kuti ndiwo here apa? Akati hongu sekuru. Ndiwo here vana? Zvikanzi hongu sekuru. Zvikanzi saka iwewe chienda kumba. Makasvika wauya ne 250. Ndochigadzira vanhu ava. Iwewe ndokugadzira miri wako. Kana ndakugadzira vanhu ava ndo vachazokuroonora maitiro azvikaita. Because wakangofamba futi ah ndaona vanhu vazhinji n'anga dzakundika iwe huya nemari iyoyo musi uri musi wechipiri nofunga murume wangu takasvika kumba zvikanzi a ah, madzimai abva ashedza hama dzangu madzimai ndokumbira uregerero shuwa munhu uyu ndozivana naye purazi vamwe ava ah, ihama dzangu saka inini ndakuchedza hama yako kuti ungochengeta vana kana zvaita nani ndichazokubatira huku yemombe Shuwa sisi vangu akanditi hausiye musha une vana vadiki chingoshingirira chengete vana achazokubatira huku tagara saka kugara kwacho kwatiri kuita changamire handina mufaro mumba ndakabuda kuti ah pamba panapa pana kana mafuta ndaona ushamwari anditi ah, uyoita mari icho ndikupe 10 dollars ndakapita maricho aya ndotomuoneka murume wangu baba mwana ndaona maricho ndikumboenda kuita maricho uko ndouya ndomuratidza mari iyi ona mari yandaitira maricho iyi takuendesa mwana wedu kuchikoro hatina mari yekuendesa kuchikoro anototanga maita basa madzimai anobuda woenda kwandaita maricho kuyo otukirira handiri kuona muchiishedza mukadzi wangu kunoko mukumudzidzisa hure inini kuhwara risi dambudziko siyai mukadzi wangu kana ari gadhi pamba pangu igadhi repamba pangu Andoatsura baba mwana. Hondo changamire mba macho hamurarike. Ndakada kudzosera anondiruma mavanga kurumiwo. Anondiruma achindigwisa achindiruma. Ndakarara ndikapfeka hembe. Anobuda panze kana vanhu vanotozviziva kuti nhasi ndarara ndakapfeka hembe. Hamusi muground robhora muno. Maunorara akapfeka skin tight. Muda kutamba rugby here? Ini ndakaroora. Ndofanira kuita zvandinoda pauri. Ndakarara ndakasunhura changamire. Anorara ari pamusoro pangu. Kana hameno kuti ndorudo rwacho rwokuti murume akasimba indakaona anoita pungwe aripo pamusoro hanzi ndokuti shungu dzako dzinyevenuke nyere dzauri kunzwa idzi dzinopera nokuti inini ndofanira kuita zvandinoda ndakaruka ndonyara nofunga apa ndakazosvika pakurwadziwa ndakaenda kwaasabhu andirwisa auya kumba kumathree kwakuchena achibva kubhawa abva alaita tochi zvikanzi this time mukadzi womunhu unosvika nguva ino wakasvinura ukubva kohura uko munhu kuita kubva konyengewa this time mukadzi wakasvinura ndikati ako imii mukubva wakupi zvikanzi inini ndiri murume kutandira akurambidziwa asi iwewe ndikati manje onei vana vari kurwara abva tanga kunditukirira abva tanga kunditukirira saka pakutukirira kwaakandiita kwekwe ndakazodzosera ndadzosera abva andibata akandirova roko harisi kugona kubata akabva anditema nodombo roko urwu haribate izvozvi kana kubika sadza handigoni abva andiruma apa ndobva ndaenda kwasabhu asabhuku mararamiro andiri kuita nofunga mukumazivawo inini ndaneta nemurumo makore andagara awanda ezvinozvi ndikaenda kuhama dzake chaidzo chaidzo nonditi shingirirai munovana horaiti ndoshingirira upenyu hwacho mumba macho hamusi kugarika ndashingirira vana vacho hongu vadiki changamire ndatadza kuziva kuti ndoitawo sei baba wake ndinoenda ndichitaura ndakaenda kwababa wake wotiti amuroora dzokai ndikukupai mukuru komiti ikugadzirise komiti yondigadzirisa tonzi garai ndogara hapaita three days hondo ndikangorara ndikapfeka anoenda kodza amai vake kumhiri amai muroora wenyu akuramba kutestiwa ini ndikudya mushonga ndotesta sei achirara akapfeka shoti kunge munhu ada kutamba bhora amwene wangu vanouya muroora Iwewe chingojaira gadzi ingoita zvaari kuda nokuda kwokuti mubi yako ari kudya mushonga uyu tasaone pfungwa dzake hadzizi panormal saka iwe chingojaira ugare naye tota ho horaiti ndoenda kwasekuru vake asekuru mashoko ayo achitaura amai uye haasi kunyara kuudza amai kuti nditesteni amai vauya kondiudza kuti aramba achinditesta ndosvika kupi nhai sekuru wonditi gara shuwa changamire ndine vana fona yemurume wangu pamba pacho hapasi kugarika nezvaari kundiita akundishungurudza Ko kushanda chaiko handina. Anondi ukangoenda kushanda chete anoda kutukirira kwandashanda mari chokuya. Asi mari yacho ndikubhadharirawo mwana school fees yekuchikoro. Iye anenge asingashanda achienda kubhawa. Ameno changamire kuti ndoita sei ndibatsire iwo. Tasvika kwasabhuku komiti ndokuti ah no iwe kana uchiti mukadzi wako ndiye akakugadzira. Zvawakaona kunganga kunyepa here? Akahaana kuzvitaura. Ndabva ndabvunza sabhuku, sabhuku taenda kun'anga. Akauya uya akati ndatengesera amai angu mombe yekuenda kunogadzirwa kun'anga. Akagara nomari yacho muhomwe. Handina kuziva kuti aenda kugadzirwa here. Akabva andinzvenga kuenda kun'anga kuya. Adzoka zvikanzi ini ndanzva tsitsi munhu aurayiwe. Ndati aho kana mati munhu auraiwe saka togara sei zvikanzi shingirira nokuti ndakaroora ndobva ndashinga shuwa nokuti akaroora zvaari kuta kuti ndakaroora ndobva ndashinga ko saka pamukuti ndini ndikakugadzirai ko mombe yamakatengeserei ishuwa here kuti makatengesa mombe kana kuti hamuna kana kuti waroyi waye ndokunyepa ndini wamakabata zvikanzi a girazi rinonyepa asi hapana zvandingaite rege ndikubatire huku yomombe saka changamireni huku yomombe ndairamba kuvhireji ndikati mangwana hama dzako dzinenge dzichiti ndinoda mombe Uyu ada mombe, akuda mombe. Alright, mombe yacho mandipa ndaigamuchira. Ndiyo here ndichapinda nayo mumba wangu nokuti huku iyi makandipa mangwana mumba wangu futi muchandiita ndakataura. Ndonzi unofanira kushingirira, wagara nguva refu. 2 years 8 months asi nyore uchingoshingirira ndofanira kuita zvandinoda. Anorara pamusoro pangu apa changamire. Ndakaramba chete ndinohwisiwa. Ndiyo nyaya ndinayo changamire. Chinozoita umbi yangu ndikamusura inini pamba chaipo chaipo hapagari mabi angu unokubhura kwaundienda iwewe anoenda 8 saka zvidhega anoenda 8 kumanini shuwa nyaya iyo shuwa ndikapopota changano nyaya yekutaura kuti ndingaita pfungwa ndakamuratira ndimakazitarisa changamwiro nomutumbi uno ndikati pfungwa ndakaratira munhu.